inzwa unzwa mudikani. Mari yaunayo unogona kufungidzira kuti mari shoma stereki kuti ustate business. Ingava $20, $50, $100. Ndinoziva kuti vazhinji vedu tinofunga kuti imari shoma stereki kuti ustate business. But regai ndikuintroduce kune business model inonzi dollar per day. Dollar per day business model. This is the kind of business raunokwanisa kutanga nemari inoita $20 kana 100 kusvikira pane whatever amount that you want to invest. But chakanyanya kukosha ndechekuti $20 it's enough. So zvazvinoita ndezvokudai so on. Tora $20 yako woenda kune madzimai anoita zvemusika, vanotengesa pamisika, vaya vana mai vomusika. Handiti madzimai aya vanotamba marounds. Madzimai aya vanoda mari dzekuti vakwanise kutenga magetsi nezvimwe zvakasiyana siyana, even nekunohodhesa chaimo. But kutengerwa kwavo per day, you'd find kuti mari yavanowana haina kunyanya kuwanda stereki zvokuti vanokwanisa kumita maneeds avanoda from time to time. Saka zvawava kuchiita mai ndezvokuti uri kuenda nesolution to their problem. Munhu ari kuda mari ukanda round, but haana kukwanisa kuwana kana kuti $20 iyoyo kana whatever amount yaanofanira kunge achikanda round. Iwo vochisvika ovapa $20 iya yavanozokudzorera every day, vachikupa $1 every day for the next 30 days. Zvichireva kuti unozodzorwa ya $30 but uchikorekta riri $1 every day. So you'd find kuti zvinovaitira nyore kubhadhara $1 every day than kuti munhu angokupa yese $30 ka1. Saka that is the starting point. Kana wada kuzonyatsoita mari, you simply scale this business model. Uchiita zvako mari yako muHarare. Ndatenda zvangu.